mabva matarisa Pakanaka. Pakanaka kozvii zvamandiridzira panapa. chikafu zvenhai Chikafu chiri kuchani. chedu izvi chikutichi Iwe mukadziva usada kundichisa pamiedzo washuwa. Hauziti ndiri pamatendezi. Unowanditiverenga bhaibheri kuya pano nemazi chikafu ako wakagukuchira uzaza tirei kudai. imi zvemuri pamatendezi nandisika Maroja magarisa anditi ndatoisa mutemo nemaroja munhu wese tendezi pamba pangu chezvinezvi. Ndozvamunonditira izvi kutondisvisa kutondipinza pamiedzo isingaiti. Noya makagukuchira ma-ice cream madhiringi zvingwa chichijenywa. Makati marendereni zviya. rendirobvuzwa izvezvi erinai Magarisa pano handizvo. Madzigwa handizvo. tinongodya imi muchiverenga Aiwa ibvai pano nechikafu chenyu. Ibvai pano. Ibvai pano ndiri bhizi nebasa munhu munodadisa pamiedzo. Munhu ari pamatendezi ndiri kuverenga bhaibheri rangu. Moya makagukuchira zvizvi. Ndoda kutoisa mutemo. Munhu wose ari mukati meyadhi yangu pamatendezi. Ike zvinezvi ndomutemo wandatoisa nokuti handidi zvokubviswa pana Mwari. Handidi zvokwati ndodoresa. Aiwa chibvai pano nechikafu chenyu. inzwai anikotaura kawani munoziva munhu ari pamatendezi ka chikafu chinotouya chichitenderera pedo naye ndokuti aone kuti ari kukunda chibvai mauya matenderera chindai moda kutenderera runganiko pamberi pangu pacho musungaine chikafu chenyu mudzokere kwamabva ndiri kuverenga bhaibheri moya makagukuchira muda kuzoita nyaya neni maroja makazotanga kuuya kuzoita nyaya nemane ndirodhiriniko veduwe apa pane chinoshamisa here apa handinonesa sho sungaimini bvisei izvu zvenyu dzokerai kwamabvoko ndauya kuzonditora mashure masikati anaya ndichingopedza matendezvane vasingazivi mwari zva ndichingopedza matendezi ndotokwidza renda ndizvo miedzo inouya masikati yakandifuratira ino yakagukuchira mengo chichi tiri pamatendezi angu kutsanya nemiedzo inouya yakandifuratira iyoyo